uyu anoita zvinofadza uyu. Izwe cheche yaJesu. Uyu ndo timu dzekuti ukabvisa offering dzinokutarisa neziso wabvisire ndanyama haifadze uyu, mweya ndo unofadza uyu, chinobvisa ndeuyu. Uyu ndo anobvisa achitungamirirwa namweya kuti afadze uyu. Saka mucherechi tine 2 categories dzevanhu. Tine vakamugamuchira Jesu asi vasina kuberekwa mumweya. Ndidzo timu dzakauya kunosevha mweya yadzo. Dzataurwa naPauro kuti padzinoita basa raMwari muchechi hadziiti nemweya nekuti dzinoita nenyama. Saka nyama kana ichiita ndo inoda kuonekwa nevanhu. Nyama ndo ine pride. Nyama ndo inoita grudgingly. Nyama ndo inoita kuti vanhu vasanditi handiite. Inyama. But uyu kana achiita haana basa nekuonekwa namufundisi. Unoda kuonekwa neuyu nekuti pfungwa dzake dzakatarisa kuna uyu kwete kune vanhu. But pfungwa dzauyu hadzina kutarisa uyu, dzakatarisa vanhu. Zvinogoneka kuti muchechi uyu ane chipo chekuimba totomuisa mukuru wepraise. Zvinogoneka. Ende achiimba lift Jesus. Achichinja voice zvokuti mega munoti aikaka. Sisters atenda haiko akalevel yawo yapa. Vakomana rega kutaura zvemalevels. Kana muri chechi zvinhu zvaMwari. Nekuti uyu ndiye anoziva malevel. Uyu. But anyone else, you cannot understand the level of anyone. Uyu anogona kuita zvekuti mese munonakirwa achiimba. Nyamba kuimba kwake ndeyekuti haasi kuimba kufadza uyu, ari kuimba kuti vanhu vati akapinda. Lazive mweya. Chivoisi chavo chinogona kunge chakangodaro. Tinomuru. Lazava kana vachiimba havateerere voisi ravo. Vanoimba nemweya kuti vafadze uyu. Kunyange vese ava vakasafara nazvo, mind yeava haisi panyika. On the earthly things, his mind is on the spiritual things. Saka kana vari kuimba havatarise vanhu, vari kutarisa uyu. I want to please my creator. Saka ava pavanoimba uyu anenge akavatarisa neziso, ndauyu ndiye wepanyama. Wepanyama ari mucompetition newemweya. Saka uyu akaimba uyu anoti ndozvipimira ndichaimba. Ndichasimudza mafans. Saka uyu achiimba wemweya idzi dzinenge dzisikudai dzakamirira temi yadzo ndizosimudze mafans. Ndizosimudze mafans. Uyu achingonyarara idzi dzopika dzedu dzenyama idzi. Ona mafans Come on somebody. Oh, come on somebody again. As we tell you, it's nothing to do. I would have been pressure you. And I will press the mind of a carnal man. I can't up my bench. But I go my bench and a discernment spirit. Are connected to this one? I know it's what you are about. If voice is right, but there is no connection. Passos. Patiri kutoa jino hapo. Hapo yalimuimba pati passos. Apa ndo passos hapo. Ndo patiri kutoa jese. Sema waimba ako with a good voice. But musos, I did not pick you up. Sanorwa. But the spiritual man, I know what there's something short. Jesu. Uno
inochiudza isusu na vafundisi nesu tese chechi kuti chiregai zvikurirane, nekuti mukada kubvisa uyu ishamwari yauyu nauyu achateera shamwari yake. Unoziva here kuti kune vanhu vari kuramba vakagara pachigwenzi nekuti vakagona chichibvira. Nyamba Mwari akaratidza chigwenzi kuti afambe naMozisi. Mozisi wauya neuyo muchechi haurambe wakaisa maziso kune uyu. Uyu chigwenzi choshandiswa naMwari kuti iwe uone uyu. Chibvisa maziso pana uyu woisa maziso pana uyu. Shamwari yangu kana yakasauya unoona kuti kune vakadzi vakuru chaivo. Unomuzira dzimai havatonzi mama. Shamwari yangu ikarovha naiyo. Shamwari yangu ikasabvisa chegumi naiyo. Shamwari yangu ikadai naiyo naiweduwe. Chibvisa maziso kuchigwenzi hachina basa. Mozisi pamagwenzi harina basa. Isakuna uyu. Kana watendeuka nekuda kwegwenzi chiwa born again. Kunoona kuti ushamwari negwenzi watopfuura ndandane ushamwari nei. Saka Jesu wati chiregai zvikurirana kuti musazodzure vamwe sei vakadai vakure. Kune zuva vese ava vava mukingdom, but there is a day rataverenga iro. Vese ava manje ava vanga vari mufundisi, ava vari mufundisi, idzo dziri mufundisi, but idzi mufundisi dzinotungamirwa nenga, dzinoita zvinhu zvese kuti vanhu vati mufundisi avo. Kaona vaprofita vakabata katauro vakapenda, wakabona kuti mazuva ano vanobva vapenda bvudzi. Indoshaya kuti bvudzi ravo vakangoti profeti wapanhava robva rasvibirika nei. Kumanzi profeti ona nebvudzi rapendwa vaomana. People are playing games in the house of the Lord. And the carnal mind will just follow. Saka vakavakurirana mafundisi esa, mapraise and worship aisa. Kune zuva richauya rekuti ava mambwa vachavashedza vese ava they are saved. Vese vakadai kudenga vari kudini, hapana ari kuenda kugehena nekuti vese vagamuchirani. Uyu anoita kufadza uyu, uyu anoita kufadza uyu, uyu anoita kuzvifadza nekufadza vanhu. Kana achiita anoita kuti nekuti. Sambona munhu kuti achipamufarira kana kuplecha. Haaplecha kufadza uyu. Kana ichiitika saplecha. Haizofambira program yacho. Kungafambe program tisina kuti uyu kana achiplecha ari kuplecha kufadza Mwari. Kana akaenda kumba kwake anonzwa aine mhosva kwete kuna mufundisi but kuna Mwari kuti ndaplecha pamberi paMwari wangu. Maindi yake ndeye kufadza Mwari wake. Kwenyaya padhuze newe tiona kufadza. Aiwa mukwenye futi kuda kufadza. Akomana this is something toda kuti unyatsobate message nekuti ndikaibadza panapa ndatopedza. Asi ndo message yanasi. Pavanhu vese ava vari muchecha tine vamwe vakaberekwa nemweya neidzo dzakangotendeuka udzo. Saka patichaenda tese pamberi pauyu kunenge kuchichedzerwa mazita evanhu vakasevhwa kare. Mfundisi Tapiwa uyaiko vanobva vauya pamberi pani stretch your hands wakadai mwanangu right wakadai Tapiwa uyu anga ari mfundisi auya nezvaakaita zvakanaka kwete mabasa akanaka ndo amatai aita achiitira uyu vakadhanza pamberi pevanhu. Ndo mune mahimhu marimuri zuva zvese zvirimo but zvakuya kune uyu nekuti uyu ane mubayiro. He has a price. Tapiwa mwanangu anenge aine hipi kudai yemabasa akanaka. Kana ari mamharidzo yakadai pasemoni ana giving
wana repentance, wana what obedience. Esa ari munhu. Mazuva esa akaita MC ari munhu. Mabasa akanaka uri kuitirani Mwari wako. Kunenge kuine rimwe zimoto. Kwete kupisa ava. Aiwa. Rinenge richibvira kuno. Rakabatidzwa kare vatumwa vachikuchidzira zimoto. Anobva anzi wauya nemabasa avo akanaka tapiwa wakaitira Mwari muchimhanya-mhanya kuti kereke ifambe. Anobva agamuchirwa mutumwa. Mutumwa anokuuya nemabasa ese obva akanda moto. Tapiwa dzakamira dzakadii? Dzakabata mushukuruno pamberi pevanhu. Mabasa ake aya anotanga kutsvaka. Bhaibheri pataverenga Bhurati, kana mabasa ake akashandisa material inokosha yakafanana negold, yakafanana nekopa, yakafanana nebronze, paanopinda mumoto, they are going to be purified to become even more beauty. Sakatarisa suwaniso hauchona goridhe chakuvhetwa nawo equality kwete quantity yezvawakaita but quality yazvo mukingdom. Kureva kuti paunobvisa offering Mwari hatarisi amount, anotarisa quality. Uchiuya nechegumi hanei neamount, ane basa nequality. Uchishaura beruku haana basa nevoice. Kana mafanzi asimuka ane basa nequality. Kana yamu moto inofanira kusurvive in the fire. So kana unaita zvese kufadza Mwari with good motives, quality yacho yakanaka, rinova goridhe. Anobva anzi dzokera unogara pasi uchitika enda obva kuwachi mubairi. Ndo vanonzi they are going to be as bright as the stars. Tapiwa uyo anobva atanga kupenya senyeredzi semaplaisi kuneidzi dzaitirawo Mwari but pamwe dzaisosvika palevel yako tapiwa idzaita dzine kamwe kakunyengera. Inobva yaita sebronze, inopenya nekunaka hayo asi inoonekwa kuti value yayo iri nechepai. Kureva kuti kakupenyawo kake kanenge kakaita kakudhima zuva. Magetsi akuenda. Zviteerere izvo zvazvezvo. Dzobva dzaenda dzopiwa kakupenya kakudzimika dzima. Taapana sister wepanyama. Havarovi muchechi sister. Ndiyereta kana mufundisi kana praise. But idzi dzakangoti Mwari ndokuda kusevha mweya wadzo. Hapana pamabasa dzine hopo. Dzine hopo mabasa akanaka adzaita pamberi. Kana dzaipa zvipo kuvanhu ndoti mudzaipa dzatora selfie. Kana tichiti tinobva ndokuti muriona doko emanzi paFacebook emanzi paTwitter I was giving offers. Ndoti muzayiti dzanziregai zvikurirana regai kukasika kuzidzura siyai dzakadai. Ndoti mudzaiti pakuuya kuchechi dzinouya dzichiita kunge dziri kuenda kunourayiwa lakadhezikana. Dzichanoziva kuti 9 yakwana 9 yatokwana dzinenge dzichiita kudai dziri kwee dzinombomira dzobata mafoni. Ndoti muzacho dzimwe because wemweya 9 yatakatenderana kudenga kana yakwana anonzwa kuti it's not okay for me to be let into the house of my master. But idzi dzinomirira kuti madevotions apere. Anobhova hakunakidze madevotions kana usati wakugona kutaura because madevotions inguva yekutaura neuyu. Saka kana neuyu musina connection madevotions hakunakidze hakuuplifte nekuti iwe naye makapesana. Pamadevotions haugone kuonekwa nevanhu. Uri wega uri pakona yako talking to your God. Iwe naGod wacho hamunyatsokurira. Saka zvino anozosvika pane zvinoita muonekwe macho. Dzasakatizenewo uchaona timu dzaizokuya kuzongo zvaakuda kuonekwa nevanhu zviya zvino dzinenge dzaakuda kuchionekwa.
zvikwakwanuka kuya uzobvisa offering vanhu vakuona zvoti ezvi zvisvika zvichiita offering vanhu vese vandidiyawo zvida kupledza marata idzi hadziite kuti dzifadze Mwari dzinoita kuti vanhu vati kondova nazvoka ava ukaona vamira vakangoti ndichakupai 20 dzinoda kuti mese muite kakuombera special mufundisi ngaaomberese ndapaka fundisa vasaombera mapira andinoita kusheshi kwavo havanyatsi kuombera ndotimu dzekuti dzikapa idzi dzinobva dzada nechigaro ngaondiisewo kana kuadhimini adhimini kokoko ndirongewo nekuti ndindopa ndotimu dzacho idzi ndotimu dzine tugurupu twadzo twemakuwa tunoti isu navamaini ngavo hatiwirirani ndotimu dzacho ndakana tese takumweya hapana kupesana pakati pedu. Paulo anototi hakuna anozvitimiriwa Apolo kana waPaulosi nekuti vese ava havana basa, ane basa ndiye anomeresa uyu. Ati iyi timu iri kwaApolo kana kwaPaulo. Timu yamaipanga tiri vana vamama namama aripanga here namama aripanga tikafamba sotovaziva namama aripanga ndo zvimamamama izvi zvemuchechi izvi zvimabababa zvemuchechi izvi ndiri kunzwika here pano iwe chechi yaJesu ndo zvimabababa izvi zvekumenganisa vanhu zvekupesanisa vanhu zvekuti pazvinosvika mumusha izvi zvinenge zvakabata mabhaibheri mahombe kuti vanhu vaone zvakabata mabhaibheri mahombe pati chinzwa guruwa rinobuda ipapa chinzwa hafu inopotserwa ipapa. Unoziva here tine vakatendeuka wekuti akakutaurira one word unoenda nebhutsu magumbezi 1. ndinoda kupima ipapa ino tomoda hangu zvokuchataura izvi handa kupima ipapa ino tarisaone kukoborana kunoita vanhu muchechi tarisaone kana kwavo mapoto kukoborana tokuramira mapoto aionamasha ndosiyana kuimba kwacho kana maona kuti handikozere ndosiyana idzi ndo timu dzinoda kunyengererwa ndinoregedza kunamata ndosiya ndobuda chechi yacho kubuda chechi hakuna nyayawo kana nyaya kuda chechi hauwadzisa apostol handina vanhu kuda chechi wabuda kuna ani ndotimu dzacho tamaitirawo vanhu vobuda chechi yacho ndodzinomadza kuita kana 3 weeks dzakamboramba then dzobva dzanyengererwa dzokadzoka kana dzadzoka munhu wawanyengerera akadzoka usaite kunge usina kumuona taura nezvake ndokuti mwoyo wake udi unyevenukika kuti mama ini Mwari yongemakuti mama ndoti mudziya dzekuti ungadabuwana matira rega kuita kamunamato kokoti it is done in the name of Jesus onyarara rova munamato wakati rebei nekuti dambudziko ndakuudza rakareba. Saka kana uchinamata ndofanira kuzunguza nemusoro unofanira kunyatsokuratidza kuti tiri kuwirwa chamba ndinofanira kunzwa kuti munamato wavo uyu wakareba une pawa, munamato ngauve nemazwi akawanda kuti unzi une pawa. Chinoita munamato uite pawa hakusi kuwanda kwemazwi but inyasha dzaMwari ngazviitwe nekuda kwezita raJehovha. Zvapera ari kurarama mumweya timu dzagara pasi idzo mweya unoti it is done, nyama inoti hazvisati zvakwana. Saka timu idzi ndo dziri mucompetition nevanhu mainingi vakangouya vakaisa wivi dzinotonotsvaga wivi yakadawo kudaro but inona iri nani dzinozikanisa musheshi kuti kupraise gogo inenge iri nandipa dzikaona imwe gogo yakaita stileto yakabhenda neanotonei chero kuri kukwereta anotonokwereta ndofanira kuti ine gogo havangapfeki gogo yayo vanokuva kuti mimi handii kwanisa kutoka gogo yayo angatonokwerete
kutondobvisa zvakarukwa last week nekuti kune mumwe waari mucompetition naye wenyama uyu unogona kukompita netimu idzo dzaenda idzo dziri mugrace manje dzirarame maringe nepower dzinorarama munyasha wenyasha hangatike even if you compete newenyasha unodya sora Nikodima haana kuziva nyaya iyi kuti Jesu ndewe mweya unopinda nepaunoda wabuda nepaunoda zvakare. Idzi hadzigone kudaro ndaa dzichiri kutungamirwa nenyama. Ndiri mweya ndiri mwana wemhepo. Ipopo dziri kuimba nyama zvadzo. Mudzoka wenyama uri kuimba. No matter how much you say it, it doesn't make it happen. Dziri nyama idzo ndiri mwana wemhepo. Dzemweya uko dzinograspa the context yepraise yeworship dzotanga kuconnecta to the creator. Ndiri mwana wemhepo but dziri kuimba dzinomboramba dziri nyama. Uyo akaimba ari mumweya uyu zvinofashukira uko. Kana wamweya uri kuimba kuno zvinofashukira uko. Munhu akagara mabhenji wega atakakuzwa kuti something is happening because what is praising God is not flesh but the spirit. Saka mai ava tapedzana wavo vari kupresenta mabasa avo kuna uyu creator. Ota mabasa avo mabasa awo ipapapa akanaka but yese akaitwa nemotive yakaipa, akaitwa neattitude isiriyo. Ndosaka Mwari vachiti God loves a cheerful giver, but this one gave but without a cheerful heart. Mabasa ese iwayo anopairwa wobva auiwa nawo panani? Pana the King of Kings. She said, but auya nemabasa ake aita nemamotive nemaattitudes nemaintentions asi wapresenta kutuma. Vanobva auya zvakare pakuuya mamwaya kumoto. Ndopanzi kana ukashandisa material yakafanana nematanda kana huswa, mabasa ako paanokandwa mumoto rinongosara radota. Inogara mwana mupasi nedota mira kwedu chivomira zara kwedza nemwana wedota dzavamira pano sister Tatenda dzichiona kagivhini kari kurohwa nemoto kaakadota, dzichiona kaofari karohwa nemoto. Mwari vakutarisa quality pavakanda offering epondo. What was your attitude? What was your motive? What was your intention? Was it to please me or for people to see you? Was it to please me or kumakisa register kuna mfundisi? Mazuva yale kuna vanhu vanoita zvinhu kumakisa register kuna mfundisi. Kuti mimi ndagarisa sina kudai. Vanozviona papa vaya. Chirega ndipese. Chirega ndende ndikaimvura kukagara ndobva muchishiro. Vakanyora kuti type nagarisa vanenge vakuti ivaudze vanobva vanibvisa mabroadcast list anobva amuira kaenvelope kake kaiva nyamba mana haneine envelope. Mwari uri kutarisa motive, uri kutarisa the spirit behind. Saka painonokandwa pamoto apa kanotava kubvira ka $10 kuzara paine dota nekuti vashandisa huni. Bible inabharati ivo sisa she will be saved mweya wake but uchararama upenyu hwese huri wekunyadziswa achiita semunhu akapukunyuka mumoto. Inanogara mwana munhu vanotaka tinotenda vakuonesa munhu vadikani tiri kushandira Mwari pano but vamwe vedu tiri kushandisa matanda
danda rikasangana nemoto iwo mahuswaya ekuti paunoita zvinhu mukingdom uchibva pano nhasi tanga kunzvera attitude yako and why you are doing whatever you are doing. Kana kuri kupa zvibvunze kuti why ndikupirei. Kana kuri kuita basa raMwari maereda zvibvunzei kuti tiri kuitirei. Kana iri yekuita kuti vanhu vatione danger ahead muri kushandisa matanda. Zokurudzai scripture yacho ndoda kuti ichibatike manje zvakanaka. 1 Corinthians chapter 3 verse 9 to 15. And be found in him. 1 Corinthians chapter 3. Verse 9 to 15. For we are God's fellow workers. We are God's what? Tese tiri kushanda mumunda wa Kristu. Rega nditsanangure ya fellow workers yoyi. Tichida kunzwisa nyaya yoyi Yesu. Panzi tiri ma fellow workers wadikani tiri mumunda tese takadai. Mumunda uyu tese pano tine basa. Hausi munda wemafundisi kana munda wepraise kana wemaelder nematikoni. Munda wemunhu wese tese tiri mumunda. Now tiri mumunda mumwe nemumwe ane basa rekuita mumunda. Mumwe nemumwe basa redu guru mumunda nderekuti vanhu vauye kuna Kristu. Ndo basa redu guru. Pati kuti vanhu vauye kuna Kristu, vanhu vese havasi kuzoparidza sachiwo. Asi tese tine basa rekuudza vanhu kuna Kristu. Vanhu vese havasi kuzoimba sana mai Mkunzi. Asi tese tine basa rekuudza vanhu kuna Kristu. Saka zvakureva ndezvizvi, iwewe Mwari paanokuudza kuchechi, anokuudza with a specific assignment. Havasi vese vanouya mumunda neassignment yekumira papulpiti vachiparidza. Vamwe vanoudzwa kuchechi nekuda kwehomwe yakasima. Unoziva here kuti vanouya kuchechi nehomwe, Mwari anoti homwe yako ino. Homwe yako ngaishande kuti uyu agone kuramba achiparidza vanhu varambe vachiuya kukingdom. Ngaishande homwe kuti izvi zvafa vanhu vanzwe evhangeri mumaspika. Iwe homwe yashanda waudza vanhu kuna Kristu. Saka tese tiine basa kudaro tiri mumunda. Hakuna munhu anoita munda kana kambani inoitwa basa isina the leadership kana the administration. Wopari papauya inonzi fivefold ministry. Fivefold ministry iri kungoshanda as the management yekumaneja munda kuti vanhu vauye vazive kingdom. Enda pana Ephesians chapter 4. Enda pana Ephesians chapter 4. Vereka verse 11 to 12. It was he who gave some to be apostles, some to be prophets, some to be evangelists, some to be pastors and teachers, to prepare God's people for works of service. To prepare what? For works of what? Right. This is what am I giving? Maona list yacho. He gave some to the apostles. He gave. Okay, I think let's go back to our foundation. Because some of these things we have to understand. Tina inonzi Trinity. Mwari Baba, Mwari Mwanakomana, Mwari Mweya Mutsvene. Anditika? Right. Vanhu vese vari vatatu ava chiri chinhu one. Vane zvipo zvavakapa kumunda uyu kuti ufambe zvakasiyana siyana. Right. Mwari Baba, I think you can write these things. Mwari Baba ndobva auya sababa. Baba vakapa zvipo zvavo 2. God the Father gave 2 gifts to the world. Kuti kingdom igone kushandika munda. He gave 2 gifts. Pega paunonzwa kuti he gave, it means it's a gift. Anything given is a gift.
zvavo zvipo 2. Chipo chekutonga chapiwa naBaba, mwanakomana wavo akaberekwa ari mumwe chete. Jesus was a gift to us. For unto us a child is born, a son is given. It's a gift. Roho ari padhuze nekukora. Kuti mari dzosakadai dzinonyanya kutaura nemweya, saka nyama inotokotsira ipo baba nyama. This is very important kuti uzvizive. Very, very important. Kuna Nicodemus vari kutotungamira machechi who doesn't know what they are teaching you. Baba vapa zvipo zvavo 2. Vakapa chi? The Son. Ndokubva vapa the Holy Spirit. Right. Ndopaunonzwa pachinzi the gift of the Holy Spirit. It's a gift that we were given by the Father. Yaunotonzwa Jesu achiti ndichakumbira baba vangu vakupeizve mumwe munyaradzi. Mwari ndokubva vapera vakadaro 2 magifts avo vapedza. Vari kugadzira munda wekingdom. Jesu ndokubva auya. Jesu akapa zvipo zvake zvingani? 5. Somebody say 5. Jesu akakupa 5 bedzi. Paapedza basa. Zvataverenga pana Efeso chapter 4. Parikuti he gave some to be apostles, some to be prophets, some to be pastors, some to be teachers, some to be evangelists. Other 5 gifts. Whenever you see an apostle, you see a prophet, you see a pastor, you see a teacher, you see mvangeri, waona gift yakapiwa na Jesu pachavo. Vanhu ivava vakabva vapiwa inonzi office. When he is an apostle, he is in the office of the apostolic. The prophet is in the office of the prophet. The pastor is in the office of a pastor. He doesn't become a pastor when he comes to church. He is a pastor if in akapfeka shorts. He is a pastor chero akarara. He doesn't become a pastor because apeka to mapambamba nekupenda bvudzi. Oro mamupa title yacho. Whether you give him the title or not, if he was given as a pastor, he is a pastor. Saka we are adding pressure to prove that I am a pastor because it's an office. Aripa pressure to prove that the apostle, they are the title, but that's in the office. I don't need to prove to you that God called me to be your apostle, because whether I do or I don't, it's the office. Same applies now to profit. Isaiah maimuna pese paukana kuti ndaratidzwa chiratidzo. Ndaoneswa mayavo. Ndaoneswa imimi. Ende tarisa pakamanda vari maprofita acho. The prophecy is general prophecy. Mama, any good things coming your way, Mama. That's rubbish. Mariano to have got good plans for all of us. So if you tell me to do good things, I know because he has good plans. They are not prophesying to me. But what's good to play for one hour for it? Because no one but to go on or marry manch. No one ever make manch, but my door. As soon as I'm married, who don't feel who don't boundaries. I'm a professor of prophecy. Doctor of you a doctor of prophecy. Oh no, Papa. You know the material. You know the material. Yeah, Papa. You know it's an white material. Wanna deliver it. I mean, it's my book. Amafuta agapa, siti agapa, kamera chirapo, kamera bembo, kayeni kashifu, meshi dinga. Never holy ground. Makomana the fivefold ministry anakwana munachi. Kana what this is a kingdom ya mari, it will set you free. Holy ground is spoken of. Not proper holy ground. Now what you put in holy ground, I'm a manifest. If I pray for this child, I want to show you the kingdom. Because no matter child ili,
kuti Mwari manifest yourself patile. Ndoti chiuya upfike tile unopa manifesta. But this is not a holy tile. Kugomo ndakana matira tu anatoka dayo toka manifest sama demoni. God can do wonders. Zvino ino unofamba nemetiro yema CD. Akazimela. Vanhu vachinowazi. Saka Mwari kugadzira the fivefold ministry. Ari kuti igone kumanager kuranwa kwemunda kwekingdom. But these are gifts that were given by Jesus himself in preparation for the kingdom. Ndosaka Jerusalem idzva parichauya pasi paro apa panenge pakanyorwa mazita e12 maapostoli. Nekuti ndo vari kushandiswa kuleader management yekutungamira vanhu to the full knowledge of the kingdom. Yeah. Zvirubatika inowanika. Jesu apa magifts ake mangani? 5. Aba apedza akadaro. Hauzombooni zvepachinzi Jesu akati pane gift akatopedza 5 years akabapedza. Ndobva tauya kune chibaba ichi Mweya Mutsvene chatakuona kuna Edzi. Iye Mweya Mutsvene is a gift from God. But here he gave gifts. It's a gift that bears gifts. Chipo Jesu Kristo but chakapa chipo. Mweya Mutsvene chipo but chakapa chipo. Rubatika inowanika pana. Ndopa unozoona pashinzi the gifts yana as much of the Holy Spirit. Pane the gift isina s of the Holy Spirit. Iri kungotaura kuti chipo chabva kunani kuna Baba. Then pakunzi the gifts of the Holy Spirit pakutaurwa zvipo zvazopiwa naMweya. Ndo zvatakuona kuna vaKorinde. Mweya Mutsvene ndokubva apa zvake zvipo 9. Apedza akadaro. Chichiri kufamba netserekana kuti munhu atosara. Mweya Mutsvene akabva apa zvake zvikani? 9. Mwari vakapazawo 2. Jesu abva apa 5. Mweya Mutsvene abva apa 9. 9 inhamba inosymbolize chii? Inosymbolize chii? Number 9. Inosymbolize chii? Inosymbolize birth atitika. Inosymbolize kutanga kwezvinhu zvitsva, kuzvarwa kwezvinhu zvitsva. Ndosaka mwana achizvarwa ne9 months. Kuzvarwa kwezvinhu zvitsva. Saka Mweya Mutsvene ndiye ari kuzvara chinoti church. Ndokubva audza 9 gifts plus 1 fruit. Mweya Mutsvene akabva awedzera nekai? Nekadamba. Akawedzera nekaorange. Zvikunzika here cheche yaJesu izvi. Zvipo zvakapiwa naMweya Mutsvene tinozviona pana 2 Corinthians chapter 12. Munozorovereka vanhu vatitika. Ndopari kuuya magifts aMweya Mutsvene anosanganisira Prophesy. the gift of prophecy. Maona kuti zvazvinhu zvakasiyana kawanika nezvi. Mweya Mutsvene abuya achipa inonzi the gift of prophecy. Yakuya manje kuna baba avo, kuna brother avo, kuna mai avo, kuna tete avo, kuna sisi avo. Tese takuona inonzi chii? The gift of prophecy. Handitika ndoyekuti mai rupanga vakanyatsokunamata paibva apa vatakakuona zviratidzo zvo. Ndaratidzwa pachipfuura murume akapfeka zvinhu zvegreen. And the gift of prophecy haagoni kuwana the true, correct, prolonged vision yezvaviitika zvese. Anoona kachipimo. Rubatika iri pana pacheche yaJesu. Ndiye munhu wekuti anoona, ndaona pakupfuura mumwe murume akapfeka gogo. Kuti zvinorevei kuti papfuura murume akapfeka gogo? But nekuda kwetitle yakazvipa iyo manje yekuti prophecy. I am now a prophet. Here I am a gift of prophecy. Ndopanda kuda kutsanangura gogo.
Ndakatizwa asi goikai. Munopfeka gokwe ramweni. Kumusha kwani kuna vakapfeka gokwe renyu. Akanosamba bisi yacho. Ngokomana kumoto meyana vanhu ava ndovanosvitaka kukuinvestigata achikuprofita. Kumusha kwani kune akambo zvava ne9 months orushuro semuti. Ndikuona church munomuka. I'm seeing somebody in this church and there's something great coming, something great. Kune dzimwe timu dziya dzinana chita vayedzidzeze. Zvakare ende kuti zvakanaka hapana asi that one coming. Kune zvakanaka zvisi coming. Church ngopera kuti profita wakuru. Ndikuona pane a second lady in this house. Around 18 to 34 somewhere there. 34, 32, 18, 32. Unorwadziwa apa papa. Unosema rwadza. Unaona kama pane kapeni kana yakaizunguka pakuva mukashinga kakutendera kubagara. Yes papa. Ndiani mukadzi ari pana anda kuzvizwa izvi. Saka papa katwa kamba. Prophet that's not prophecy. That's not prophecy. Isaiah aipinpointa kuchauya mwana achaberekwa nemhandara achatumidzwa zita rekuti Emmanuel. Iye achabuda sebukira rinobuda pakaoma. Profesi inotsanangura, haiinvestigate. Unombozwa musoro kunge uri kuhwinya kunge uri kutenderera. Iwototi na everybody. Ukaita nzara musoro unototaka kuda kutenderera. Ukatsva nezuva musoro unototaka kuda kutenderera. If you tell me that you are not prophesying, simukaina izveni. ndaona gomba pamberi penga. Papa ndakarota mupedze kuenda ivira mukomba. Yana asina gomba pamberi penga. Kusanganisira neni wacho. Naiye hari kuprofita kupana. Pamwe rakaita uri padhuze kupfuura rangu. Wati nekuti hauzive kingdom unozvibhadharisirwa manje izvozvo. Gomba iroro gomba tingai material unoona information inoda kukanzurwa endaipa information apo munotenga material yacho hakusi kunzi material. Unoziva here kuti vanhu ava kana vakuita meti dzavo vanhu vakamasta chigemu chekubanja. Kwatinotengesa motikari kundoona maprofeti enyaya achivhara vanhu kumotawo kuzvitoro vanoti yes aya. Zvimadhina zvimambavha zvimatsotsotsiso zvakapenda bvunziso zvichibata mabhaibheri. Unoona mabhaibheri araso madashboard izvo. Bhaibheri racho rinoita tumanja zvindakuverekwa. Uruzive padashboard kana usina kuti arimevi chekungokubhirivhisa iwewe. Ndova unoona manje kuti they manipulate ava vanhu vachiri manovhisi. Kungomira kudai shenai dai ndapukutwa kudhara. Andifuni kubhala azibvumidzwa. Dai vamhanya vapfana. Yo baba ndikotora mukadzi wako aritomboni chiti varitombona papa vana vaprofeti. Vana vemaprofita, you are not a son of a prophet. Vana vemaprofita havayambuke Jordan. Rinoyambukwa nana Elisha vana vaMwari. The sons of prophets, they are limited. The moment you call yourself a son of a prophet, you have limited your destiny. You know, it's very much papa. Rinobva from the word purpose. Yakaitwa nana pope vachimanipulata unbelievers who didn't know the kingdom. Vanhu vachinoshandiswa maplaza ana pope. Vana pope vachiita mari. That's why the pope is the richest man on earth. Papa system. You always start the papa system. You start watching on papa. You start papa, yo, and I don't want to listen to rubbish. Papa, yo, that's papa system. Don't think about Jesus.
Saka Mwari mukugadzira the fivefold ari kuda kuzama kuti church iende to the full understanding of the king. But haina kuisa prophet kumberi uko nekuti prophet anobvonyongora. Vana Isaiah, vana Jeremiah, vana Ezekiel, vaizi mamedmen. Maprophets ePold Testament aizi mamedmen. Ezekiel une rimwe zuva raakadzi naMwari, enda unorari pamusika pamarketplace. Usharara 365 days ne1 side pamusika wakadai. Uchizviitira chima ipapa. Kana waita chima yako ndoya unozotora wakarara kudaro wobatidza nayo moto. Iwe ndoya uchabikisa zvauchadya for 365 days wakarara pamusika. Twapfana wanyorependa pizza. Chinonzi prophetic is a dimension inofanira kuisa checks and balances in the church, in the body of Christ. Inoisa ma checks and balances. No, there are prophet. That's not the kingdom we are about to tell them. Never know when you have Masua. What I want to hide up as when we are told I come to take out to him. How to invite you out of your window. Sinopinda kumasowe kwamazi mabaningi. Haikuna kuti unoya kundinenda muchechi yasanyangori. This is not my church. Remove my name whenever you talk of the church you go. Unless they ask you who is your apostle. Ndinenda muchechi yasanyangori. That's church yasanyangori. And it is also. Sana ine staramu muraini. That's why even was coming to church. That's wrong. Iwoka munhu waMwari ukabvuma kupiwa zvititle nezviglori izvozvizvi unorwa naye Mwari pachake ende unorarama uri mupressure yekufadza vakakupa title. Because kana mukati prophet I must make sure kuti at least every day maikumuraisimuka muri kuzwa apa neke masimuka apa munozunguka musaka munozunguka musaka omwana nekoti age masereda musana untotirwadza naimai matondo wenyu haushaumbupai masereda wakutomborwadza musana saka wanipurupemsana matakuyawesimeti musana yedu yakuna ichirwadza wakumana kwayabva kure amenoona ndikubatsiramo munhu ari mwana tarisa kingdom. That's why Jesu haana kuti tanga kutsvaga mafundisi, tanga kutsvaga maapostoli, tanga kutsvaga maprofita, akati tanga kutsvaga umambo hwake, zvese zvozotera. Kune mhaka yei uri kuita run around from one prophet, one pastor to another and you don't know. Kwaona uri mutendi wekuti in the last 5 years pasi mukavaenzi wasimudzwa machechi anofura 2 unless waenda sevisitor sesu tinotoramba mainvitations akawanda kuti makatiita sei vana imi tinoramba mainvitations akawanda tiuyai muparidza kuti anoomanaambisi ndine service yatoda kuti anibisi ndikasimukawo semuenzi ngatisimudzai apostoli semuenzi its understand kwenda kusimuka uri muenzi iwewe kwete nekuti wavhakacha but watoti ndauya kunemi ndauya ikoko unoenda kunge hure. You know, the spiritual idolatry, spiritual prostitution. Yamakaona Hagai achinzi enda unotore hure raunotoziva kuti vana varo havasi vana vako, woenda wopa vana vavo zita. Hure iroro richatorwa nemumwe murume rabatwa muchihure, iwe woteera wonobvisa mari kuchikomba chabata mukadzi wako, wotora mukadzi wako ugara naye. Ndoupenyu hwemuprofita. Izvozvo ndina kuratidza chihure chechechi yanhasi. Saka kana vari prophet Mwari audza meseji yeuprofita, enda unotore hure wachitungamira chechi. Zvinofamba sei? Unokuta unenge wauya nagoma hure repashowground rine tatu imwe inenge iri apa nemhete inenge iri nechepaziswa nemuromo wakaboorwa nemhete 5 dzinenge dzakadairwa
Because at times he's doing that as a prophetic message. It's not even partials. That's why a church must not be led by the prophet. Because his life is a message. Kana maraka tenda unozviitire tsvina pasi ogera kumuprofita kuvana vacho vakadati wasaiso papa wenyu sovanayo papa wenyu kuti vanopapa vana kuti vafeta ubamara haungana inonzi prophetic ainongouya pano uchiti tinaprofita kakarova tumaye izvozvi prophetic yacho yaye bling yaye bling. Hey, there is every church that was founded by a prophet. Panofa profita, the church is dead. Nekuti vana vanofanira kuprofita. Vamoti vamufundisi prophet Makandiwa is a prophet. Prophet Makandiwa makamupa status, makamupa title. He was not a prophet. He is not a prophet. Ari waoma inowanzi muprofita. Yerengana kuti wanzi mufundisi. Mufundisi. He is a pastor. That's why he can preach. Profita anamumira papulpit nekuti he cannot teach. He cannot preach. He preaching aya teachers, nema apostles, nema pastors. Profita nokutaura pfungwa yaMwari usiwo. That's why vachingoti vana magaya akamira mberi handishori machechi Jehovah. Vachingopinda papa kudai. Praise Jehovah, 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 praise Jehovah. Right, get for any book ya Matthew chapter 27. Okay, yeah. We are present. Can I prophesy? Can I prophesy? Can I sing and I want to profit on it? Can I? Can I sing one of my message? Message, I'm not can I? Now you want to say what much about message, I'm not can I? But after message. You want to tell them to chapa Roman and Manda. You want to can I hear you? Saitiri are not spiritual. Come on, somebody. But I hear me. Saitiri. Someone want to so Zavano. Connection, you want to be going to profit one. You want to what Mama is ready for prophecy. Mama, can I prophesy to you? I'm singing what men in the village. Then what men in the village? Someone like another touch is like someone. Mana John, Mana James, Mana Seku, our kids. I'm seeing that man in the realms of the spirit. You don't have to explain to me. Because whatever, the moment you say I'm prophesying, automatically it's coming from the spirit. Don't tell me within the realms. So I'm not going to tell you Jacob. I'm not going to believe this. I want to be the man. The man who I know for deliverance. I don't want to food is why I want to come. I'm going to material I say. Yekuku, my materials. The half of Papati, what you need is the name of Jesus. Ukazwisisa zitairi la Yesu, wazwisisa kingdom. Ukagraspa kingdom, tikagoti in the name of Jesus, to invoke the whole government of heaven. There is no need. At times when I pray, I get so surprised. So, some of the people whom we think they are so great in the things of God, they are actually very childish when it comes to faith. Kungoshekwa nika challenge galiki so kama zimbabwe majority someone was never wa machuwa bazomwana wale abana la kuzari kunoona kuza bozwaro bezwaro netimujija asa kumbonzi manara rajirwana kuza
kwa Matias, kwa Christopher, uchaziva chokwadi chichakusunungura. When you know the truth shall set you free. Because paunoenda ukwati nauti kwakaipa but uchafanira kuwaseka muranda because zvinofanira kuitwa Nicodemus. vanhu vasikaoni vana vasataure. You can be honest, panapa kuna kutoka pano manhero ane kuna matuwa 6 manhero. Ndofana kuwa mandelani. Mai ningida kubataika. Vana kuna matuwa 6. Watu zote ngaika zikapera zenu. Usaone vamwe vachibuda isati yapera. Ngoma yekudana. Unofanira kunogezwa. Dzimba dzenyu ndivadani vaenzi vari kusvikako. Muri kusvika nanga, muri kusvika iwo wana madzibaba. Sina zvinobadonga kwasvisa bhegi renyu neshe mukati madzibaba. Zvazvina problem. Geti rinobharakiwa kana mumwe mwana wadzimbira basket ball achimuona vanhu vachi mama havapo achindoda mama wako mama havapo Munarimo. Dzine vaenzi vazashedza. But rega ndiuze mwanangu zvese akudziganisana nemhepo kune zita rimwe chete raunofanira kutenda mariri kuti ini ndiri mwana waMwari. Kana ndikadaidza Jesu anouya kundirwira kana kusandirwira anongoramba ari Mwari. Kana Jehovha madai kutora mwana uyu torai nekuti in the first place ndewenyu handitengese chinamato changu nekuda moto. Kundirwira kumuporesa kana kusamuporesa munongoramba muri pano. zvireva kuti ndinopera kadambudziko vanogona kufa asi ndinoramba ndakati Mwari ndimi pana ndinofanira akachema sei sembwa ngembudzi uye bhonde rinogore ameno vasauri haikona kutaura kana chakaiwa Mwari mwana ndewenyu mada kutora ndakabuda mama yangu ndiri wanauti akuna asina munhu ndakandiri wana kana ndakuenda wachimira pamberi paMwari wangu ndiningori wani saka zvokuda kuti timotwani ndakazvoudzawo tomutazabona Mwari ndiite izvozvo. I don't do that. Ukadzwisisa kingdom mwanangu, whether warara nenzara, whether hauna mari muhomwe, whether zvinhu hazvisi kufamba, whether kune urwere mumba, whether kwatonzi profita atiro, because these prophets they instill fear in people. You live a life of fear. Vanokudongodzera mamiriro akaita dzidza renyu. Kushakwenyu ndaona vaenda nimaya mazvikota kwani vauyana nimaya vanobazuma ndiri ndauya nawe kune tumotonobva twaimba ndazwasiti zvatsitsi uri Mwari anoti watsitsi ndiJehovha vega kuti iwe unotizwire tsitsi anotizwire tsitsi kuMwari ndomarire tsitsi ava ndazwa tsitsi iwe munhu zvako Jeremias madzibaba iwewe ndazwa tsitsi ainogorodhi yaikona kwenyepo nyange wainaumira zvakanaka kumusha kwenyu kuna akafudza mombe vanasekuru vavo vakasabata kune mukomana wakagara musha menyu Pakasazozikana kwakaenda. tine makore akauya mamoskeni munomu hakuna imba isina kugara moskeni tumwe tuvazofa kuna akafika musha menyu haana kufa zvine tsaruka naimanikani kune kufa kune tsaruka akafa zvisina tsaruka mega munotora hozi akafa lasitriki wakaverengwa nasekuru haana kufa zvine tsarukano hozi kufa hakuna tsarukano ukakufa ndosaka vanhu vachizobvunza nai mafa seiko teretenai mafa sei hakuna kufa kune formula saka kwaniprofita kuti akafa
pfungwa zvisina formula. You are a liar. Shokati ariko kushaka baba vanoona, baba vanoona. Baba zvisina tsarika. Saka ndiri kuona mweya wake. Uri kutendera musha. Ndo mweya wandiri kuona iyoyo uri kutendera musha. Ndo mweya iyoyo wazosvika pakutadza ipo. Pfungwa yaSatani ndeyekuti everything negative chiitike kwauri. But I don't focus nepfungwa yaSatani. Ndinofocus nepfungwa yekingdom yangu. Nekuti kingdom yangu inogadzira tafura. Ivo vakaurayiwa zvisina tsarukano varipo. Jehovha vangu anondigadzirira tafura pamberi pevazivisi. Hazvina basa kumusha medu munhu akaromba. Tina Jesu akafa akamuka. Ane zita riri pamusoro pamazita wose. Saka kana vakaurayiwa munhu mumusha medu, tina Jesu akaurayiwa akamuka. Ane ropa rinotaura zviri nani kupfuura ropa reakaurayiwa Mosikemu. Ndine ropa rinoti ngaakomborerwe, rinoti ngaararame afe, rinoti ngaaende kwaanoda kuenda. Tine ropa repamuchinjikwa, ropa repaKalvari. Takatenda muna Jesu mambo. Saka kana urimo iwewe wakatengesa kingdom nekuda kwepressure, wakatengesa chinamato nekuda kwepressure upenyu. Service, I just want to pray for you. Wakatengesa chinamato nekuda kwepressure. Konda igodi inida batwa kunzi ndinechakati. Konda igodi iye mwana akutofa, iye basa rakupera. Ndikadzitora mubhestirich, mubhestirich wakachinjwa zita inomuhachayo. Unobva wachinjwa zita kuti zvivhundutse zvo. Fambai makaisa muwaleti menyu mumu. Mwana tikavhura namawaleti nemapesimo. Unoona tumi hacha tumwe twakuchika nekuoma. Mari yacho hamuna, unoromba nematendesi nemuhacha iwe haunyare. Chii chiri kunetsa? Chii? Oraiti munaomi hacha. Chii chachinja? Murume rwachenderedza kuna. Murume unokwereta vana veumangwa. Chii pamakaita mukatengesa udangwe? Chii chakachinja? Chamungandiudziwo kuti munhu waMwari tatakatengesa udangwe. Murikona izvozvi, murikona. Chii? Saka nhasi ndoda kupa mukana wekudzokera zvokukira. Unless you are born again, and unless you are born of the Spirit, you cannot enter. Saka ndikuda hangu vashoma vari kuti munhu waMwari ndoda kutanga zvitsva naMwari wangu. I have understood the kingdom. Ine ndine pandakabuda mukingdom nenyaya yekusadzwisisa uye nenyaya yepressure uye nenyaya yekushaya kutenda. But munhu waMwari I want to go back. Zvakangoudzirwa 5-fold kuti dzose vanhu kuna Kristu tivadzidzise umambo hwaMwari. Kana tavadzidzisa voenda kuna Mwari wavo. Saka kana uripo wakadaro, please simudza maoko ako. Ndoda kufamba uchiya kuno netsoka dzako. Uyai nawo, uyai.